Zvakatangira Pakuisa madrugs mubhegi raex wangu uyo akabva achizosungwa muNew York. Mamuka sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka nawo masecrets nemaconfessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi muri sei mukomanashi ndapota vigaiwo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ndigere muno muAmerica. Nyaya yangu yakaitika mugore ra 2010. Ndakange ndatova nemakore ndauya kunoku. Maparents angu akauya neni pandakange ndechiri a teenager. Both of my parents they passed away. Saka ndiri nherera. My dad came from Malawi. He then got married to my mom. Saka mama vangu vakange vatoriwo nema issues avo. As for my mom, vakange vakakura vachishungurudzwa na stepmother vavo. So when she got married to my dad, eventually dad vangu vachizowana mukana wekuya kunoku kuAmerica. My mom then never spoke to her dad again nekuda kwekuraramiswa kwavainge vakaitwa na stepmother vavo. Vaitya zvekare kuti vaikwanisa kuzogadzirwa nekuti akange ari munhu ainge achivatarisira pasi kuti vaisazombofa vakabudirira muupenyu. So that was what happened. When I was all alone, nekuda kwekuti ndakange ndiri nherera, I got married to a man who was an American man but a black man. Hatina kukwanisa kunyatsokunzwisisana in terms of culture. Zvandaitarisira paari semurume nezvandainge ndichidawo muupenyu zvakange zvisinganyatsokupindirana. Iyewo zvaaitarisira kubva kwandiri aitoda kuti ndige ndichimuchengeta ndirini asingadi kuenda kubasa. We only had one child. We ended up divorcing because ndaiti ndichishanda apa ndichichitwa futi. Ndakapiwa ma-STI akasiyana siyana. Saka ndakabva ndachizotanga kuonawo vamwe vakadzi vekumusha, vamwe vandaiwirirana navo, vamwe vekuchechi kwedu. Some of them vakange vatova muma happy second marriages. Mushure mekunge vaenda kuZimbabwe vakanotora varume vavo vakauya vakazotanga kugara navo muno munyika yeAmerica. Saka ndakabva ndangoti why not me? But izvi zvakazoita kuti ndinge ndichizozvidemba nekuda kwelife yandakazoraramiswa nepartner yangu, husband number 2. Ndakatanga kutsvaka munhu pore pore ndisiri pakumhanya. So through a friend akandiudza kuti kwakange kuina vamwe brother kumusha vakange vari handsome, a man of the word, munhu aiziva shoko raMwari, a man who understood African culture, who knew how to treat a woman. Ii ndichinzwa mashoko ose iwawo ndichimaudzwa ndakaita kumelta mumwoyo mangu. Ndakange ndava kutoda munhu. Ndaingoita kungoona nemapictures avo nandainge ndakangoratidzwa. Saka takazosvika pakuzosangana. It was like the first time in my adult years living America ndichiti ndiri kudzoka kuAfrica all alone. Ndadzoka kuZim ndakabva ndasangana nababa ivavo. The love yandakapiwa handizivi kuti ndingazvitsanangura sei. Ndakapiwa rumwe rudo rwakaita kuti ndinge ndichikanganwa kana zita rangu. Love and affection yandaipiwa navana amwene madzitete vachiti muroora wekuAmerica. Ndakabva ndaona kuti what I had been missing, I had finally found it. Akange ava munhu wandainge ndada nemwoyo wangu wose. Ndakamubatsirawo pandainge ndichifanira kuti ndige ndichimubatsira kugadzirisa upenyu hwake. When we got married, the next obvious thing was for him to come and stay with me. Ndakauya naye ndikamupa pekugara, and I started to show him kuti the American way, what do you need to do to succeed muAmerica. Ndakange ndichifara zvisingaiti. Ndakatomboita nhumbu, but I suspect kuti nhumbu iyoyo anogona kunge aine zvaakandiita kuti inge ichibva.
zvinhu zvose mukoma zvaita sekunge zvainge zvakanaka. Takange tiri vanhu vaidanana ende takange tiri vanhu vaiti vakagara pasi vaitanga kuronga ramangwana ravo. Saka akazotanga kudanana nevakadzi vechikuru maZimbabwean avo vanongomirira kuti kana wazvitorera munhu wako kuAfrica then vobva vachizomuataka. Pandakatanga kunzwa nemakuhwa kuti ndo zvakange zvichiitika, ndaifungidzira kuti maybe idambe, ndichiti munhu wandakaunza muno muAmerica, he will never do such a thing to me. Ndakange ndava munhu aingogara achingochema achingosvima misodzi nguva dzose, aingotaura nevasikana vandakange ndisingazivi. Ndaiti kana ndikaona zvandinenge ndaona ndaingonyarara. Choga chandaiedza kuita kugadzirisa relationship yangu. Ndakange ndakazviudza kuti he is the one for me, ende ndakange ndiine urongwa hwekuzovaka musha chaiwo muZimbabwe, ndichiti when I retire handidi kuzoretire ndiri muAmerica, but ndinenge ndichida kuzodzokera kuZimbabwe. Nerimwe zuva chokwadi ndo pachakazobuda pachena, ndakaziva kuti akange achitodanana nomumwe mukadzi. Pandakamubvunza haana kuramba, akangonditarisa ndokubva ati, "Sha, I'm really sorry but handichakudi." Mashoko iwayo akaita kundipwanya mwoyo wangu. Makore ose andainge ndasacrifice on him the money that I had sacrificed, kwaari zvakaita sekunge zvakange zvisina zvazvainge zvichireva. Mwedzi mishoma yakatevera akabva atondisiya zvachose, sekutamba sekuseka. Akabva atotama akatobuda munharaunda akatotanga kutogara naye mukadzi iyeye. Ndakasara ndiri ndega. Unotanga uchachema uchifungidzira kuti zvimwe kuda it is a nightmare, uchazosvika pakumuka from that bad nightmare. Ndairwadziwa mukoma, asi wekutsamwira pakange pasina because ndini ndega ndainge ndakamuda. Panguva iyoyo mukoma Nashe ndakaitawo mistake yekuti panzvimbo yekuti ndinge ndichipora, I kept on clinging to him, and iye aitozviziva kuti ndinomuda nekuda kwezvimwe zvinhu zvatainge tichiitirana tiri muimba yemukati. Saka aishandisa advantage iyoyo yekuti aita akambopoya akabva kumunhu wake ouya kwandiri, then obva arara neni. Ndobva ndafungidzira kuti murume wangu adzoka, then obva adzokera kumunhu wake. Vanhu vaitondiudza kuti siyana naye munhu uyu nekuti ari toxic, aripo pakungoda kungokushandisa since he can see kuti financially you are stable. Nerimwe zuva mukoma Nashe ndipo pandakazosarudza kuita chinhu chandakange ndisingambofungidziri kuti ndingazozviita. Saka ndakabva ndachizomutaimira, akati auya kumba semazuva ose, aiwa takafara kani, and then tikaita bonde redu. The next day he was supposed to go back to New York. Ndakabva ndarongedza mukoma madrugs, ndakamarongedza madrugs mune rimwe bhegi rake because aiti paanenge auya nebasa when he is in town aitouya nemabhegi ake otombogara kana zvemwedzi. Ndakarongedza ndikaisa madrugs aya mubhegi rake, and then I kissed him goodbye. Akandibvunza kuti ndakange ndisingadi here kumuperekedza kuenda naye kuairport. Ndikati no, I'm cool, ndine kwandikuda kutoti ndinge ndichitoenda. Ndakangoti tichingobva mukungopesana ndakabva ndatodeleta mafone numbers ake mufoni mangu kwava kutodzima foni yangu, ndikabva ndaenda zvangu kubasa. Ndakazoti after about hour and half, that was when pandakazoona shamwari yangu ichisvika pabasa. Ndakaenda kureception ndikati, "Ko, how far?" Akanditi, "Ko, hauna kuzvinzwa here?" Ndikati, "Kunzwa chei?" Akanditi, "James asungwa." I pretended as if I did not even have any clue kuti chainge chamusungisa ainge asungirwa nyaya yei. Ndipo paakazondiudza kuti ainge asungirwa madrugs, ainge akabatwa aine madrugs. He was trying to transport cocaine from our town achienda nawo kuNew York. Kutaura kudai, he is still in prison because ari kujeri ikoko ane dzimwe nyaya dzaakazokoromora akauraya munhu. Ndiyo revenge yandakaita, but I feel so guilty nekuda kwezvandakaita. But panguva yacho iyoyo
ndakange ndisiri inini, ndainge ndiri mukati mekurwadziwa kwakanyanyisa nekuda kwezvainge zvakaitika pakati pangu naye James uyu. I am trying to forgive myself. I never bothered kana kumbomutsvaka. Ndaizongoitawo zvekungoudzwa nevamwe, especially my relatives ake kuZimbabwe, vakange vava kutaura neni, vakamboita makore vachitaura neni vachindikumbira kuti ndige ndichimboenda kunomudongorera ikoko kujeri kwaainge ari. Uye zvakare nevamwe vatete vakazoshayika vaigara kuSouth Africa, ndivo vandaiwanzokutaura navo, ndivo vakazondiudza kuti James apara zvakare imwe mhosva. Hamene kuti ichokwadi here kuti akauraya munhu kana kuti zvemaprison gangs anogona kunge akangopomedzerwa mhosva yekuti iwe wechitaura kuti ndiwe wauraya munhu iye zvake asina kuuraya munhu. Handizivi kuti muri yeZimbabwe munotiwo kudii nenyaya yangu. Can you blame me nekuda kwerevenge yandakaita? Ndainge ndarwadziswa kusvika pekupedzisira kuti ainditorera advantage yekuziva kuti ndiri nherera. I don't have anyone. I was just craving to have a family. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma nazvo veduwe. Hanzi aitozviziva kuti all that I want is a family. Izvozvo aitozviziva and he did not even care about my feelings. Ngatitaurei nezvayo mucomment section. Zvavakaita izvi vakagona here kana kuti vakakanganisa? Tell me what you think mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nganzi ndakabirwawo G-string rangu nemukadzi wemurume uyo wandaihura naye. Handizivi kuti ndingaudzawo sei murume wangu. Muri sei mukoma? Ndapota vigaiwo chitupa changu. Ndiri mudzimai, ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndiri teacher pane imwe private school kunoku kuMasvingo. Ndauya panapa mukoma nenyaya yangu. Ndinotonzwa kutozvinyarira nekuda kwenyaya yangu, asi ndichangokuudzai sezvazviri. Ndiri kutya kuti mukadzi uyu anogona kundigadzira sekutaura kwaakazviita. Mukadzi uyu akandibata ndiine murume wake. Handiziviwo kuti akazviziva sei, but akangosvika mulodge umo matakange tiri. Haana kana kumborwa nini kana kuita sei. Ipapo dai vaida kana kundirova, vangadai vakandirova vakandikuvadza, nekuti akange asiri ega. Ainge aine shamwari dzake 4 nevamwe vakadzi, handizivi kuti hama dzake here. Takanyara tikashaya pekupinda mukoma, ngoti kambhedha kacho umwe mulodge matainge tiri kakange kari kambhedha kakange kari kadiki-diki kekuti kana pasi pembhedha haukwani. Vakangopinda mukoma. Isuwo nekuda kwekuti tainge tichitozviedza vanhu vainge vachiziva chitsotsi chose checheating kana kukiya mukova, takange tisina kumbokiya. Ende takange tatova nechijairira chekuti tinongoti nzve tobva tatoenda kulodge, tobva tambonorara tose, tobva tadzoka zvedu kudzimba dzedu. Saka iye akange akaisa tracker pafoni yemurume wacho uye zvekare nepamotikari. Saka aitoziva kuti tiri pakati, tiri murume yakati. Vakangopindawo, handizivi kuti vakapinda sei, asi takazongoona dho ravhurwa. Unonyara kane vasikana. Apa ndiri mudzimai, ndine makore 27 years ekuberekwa. Murume wangu handingati pane chandinganyanya kumushora paari kunze kwekuti bonde ndiro rinoita shuma. Murume wangu anongoshandawo kumamaini uko. Ane dzimwe nguva dzekuti anouya musana wake unenge wakaita kuora kuparara chaiko, zvokuti nikunyange mukaita kukrenka zvekukrenka hapana kana chinobuda. Hakusi kunzi akagadzirwa negirlfriend, but izvi zvakatanga achangobva mukundiroora. Ndakaona kuti murume wangu akange aine dambudziko remusana wainge usina kusimba. Saka izvi ndo zvimwe zvakakonzeresa kuti ange achizototanga kutoziva bonde pandiri. Ndakaendawo ndikanotaura nemadzikuru ake, vakambomubatsira, vakafamba naye
saka pane pamwe paakambopiwa umwe mushonga zvikabva zvamboita sekunge zvainge zvaita senani, but dambudziko rakazodzoka zvekare mumba mushure mekunge ndazvara mwana pandakange ndava right, kushaya kuziva kuti takakasirira here ndisati ndanyatsokuchena, because takanyatsorara tose sanhasi. Takazoti after zvimazuva tava kuda kupamha zvekare, ndokubva mushini watoramba kutokrengeka zvachose. Ndakangosvikawo pakuita give up. Ndakange ndisisina munhu wandainge ndava kuenda kwaari ndichinomuudza nyaya dzangu. Mazuva akati achipindana, murume aingotoka kana akadzoka paanenge agonawo toita paatadza, ndongoramba zvangu ndiri zini. Ndakangoramba ndakangochengeta mafeelings angu kusvikawo nerimwe zuva ndapinda mune rimwe group. Ndapinda mugrupu ndimo mandakabva ndachizosangana nemurume uyu wandichati Tawanda. Saka tikabva tachizotanga kungotaura nyaya, takataura nyaya dzakasiyana siyana. Nerimwe zuva akabva atanga kundipfimba, akandiudza kuti ndainge ndakanaka kwazvo. Nekuda kwekuti murume wangu anogona kuti kana akaenda kumamaini anokwanisa kuita kana zvimwedzi ariko kumakomba ikoko. Saka Tawanda uyu akazototanga kutojairira zvekuti aisvika pamba pangu pakati kana peusiku ototanga kutaura neni. Ndaimbomudzinga but ndainge ndatova murudo naye. One day one thing led to another, ndokubva tatanga kurara tose. Zvakaitikawo zvakandigutsa zvikandifadza, izvo zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizoramba ndichida kuenderera mberi nerelationship. Ndakange ndava kuziva kuti wangu murume angovawo murume wekungonzi murume sevaya varume vakangodhirowewa pamatoileti echirume, kungopfekawo zvake bhurukwa, but mubhurukwa macho musina kana chinhu. Kukomplaina ndakange ndisingachakomplaini zvachose. Ndainge ndichitomudza kuti hazvichanaka ngatinamatei, because ndakange ndawana munhu ainge achigona kundipedza nyota. Saka takati tanyanyisa kunakirwa nelavhu yedu inini naTawanda, takange tisisiri vanhu vainge vava careful mune zvinhu zvavaiita, because taiwanzokuti patinotaura tose it's either tinotaura tiri kumabasa tobva tatodelita mamessages. But ndakasvikawo pachinzvimbo chekuti mamessages aTawanda ndainzwa sekunge anotapira kuita shuga, zvekuti pandaizodzokera zvekare ndichiteerera mavoice notes, dzimwe nguva ndaitonzwa mafeelings achitosimuka ndakateerera maaudios ake awo atainge tichitumidzirana. Naiwo akatanga kuita dambudziko rakadaro rekuti ndaizoti kana ndiinaye ndobva ndachizobata foni yake ndobva ndaona midhadhadha yemamessages erudo, mapoemu andainge ndichimunyorera. Kushaya kuziva kuti namai guru vakazozviziva sei kuti ndo zviri kuitika pakati pangu nemurume wavo. Kuzonosvika zuva iroro iro ratakange takarara kulodge, ndakange ndakatobva mukutotengerwa iyo lingerie iyo ine bhurugwa iro rakazotorwa namai guru. Ndatengerwa paya, then aingogara achingonditi ndipfekere. Ndaimuudzawo kuti inini handizvifariri, like I feel somehow kana ndakapfeka iwavo amunoti majitambo. Lingerie set iyi ndakaitengerwa paValentines regore rino. Ndakange ndisina kumbogara ndakazvipfeka until the time tichizoronga. Takatoita kuda vhiki rose tichironga, achingondinyengerera achinditi patiri kuzosangana unofanira kuti unge uchizondipfekera zvipfeko zvandakakutengera, come on baby, because zvakadhura. Ndakazongoti it is okay. Ndokubva ndachizopfeka, tikabva tichizonosangana, ndokubva tachizobatwa. Vakangoti vachingopinda mumba vakabva vatora hembe dzemurume wavo vakatora nezvipfeko zvangu zvemukati. Takazototanga kutoita communication nevanhu vanoshandapo palodge ipapo. Ndivo vakazoenda kutown vakabva vanotsvakira Tawanda trousers net-shirt kwava kubva tachizobvapo palodge. Tawanda akazodzokerako kulodge akazonobhadhara mari dzezvikwereti, because takange tisina kana mafoni, tisina kana mari, zvose zvainge zvatorwa. Foni yangu ndakazoshamisika, Tawanda achindivigira kuchikoro akandiudza kuti amai guru vati ndinge ndichikupa foni yako. Saka ndakatora foni yangu iri right, there is no problem, yainge ine lock. Saka havana kumbogara vakakwanisa kutora mafoni numbers emurume wangu.
pari zvino chandiri kungotya mukoma ndechekuti ko kana ndikazogadzirwa ndiri kutya kuti ndinogona kugadzirwa ndikatotanga kutopenga kana kungotanga kungotaura nyaya dzose kuhama dzemurume wangu kuti ndo zvandakaita izvi, ndibetsereiwo mukoma. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi chandiri kungotya kugadzirwa ndinogona kutongopengeswa ipapapa. Hanzi amai guru vacho ndaiexpecta kuti vaifanira kuti dai vakandirova, hanzi havana kumbondirova, havana kumboita sei, vakangotora zvipfeko zvemukati chete. Kana foni yavakambotora hanzi vakatongoidzosera iripo, zvose zviripo. Murume wavo haana kana chaanoziva. There was no tampering with the phone. Zvinotyisa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndine mushonga wekuti kana ndikakutsamwira unobva wafirwa nemwana or someone who is close to you anogona kutofa. Musati mandishora, enzwaiwo kwandiri kubva nekwandiri kuda kuti ndinge ndichiendawo nenyaya yangu. Ndiri kutotsvaka rubatsiro. Zita rangu munogona kundidaidza kuti Mauti, uye zvekare ndigere muno munyika yevatorwa inova iri nyika yeSouth Africa. Ndiri kushanda kunoko as a mate. KuZimbabwe kwacho kwandakabva handina pandinoti apa ndipo pangu. Dzimwe nguva ndinombogara pasi ndobva ndatanga kuchema. Ndinochema zvakanyanyisa mukoma nekuti handina hama. Chinonyanya kundichemedza ndechekuti ndinozvibvunza kuti saka kunyange ndikadzokera kuZimbabwe kwacho tomboti ndawana pokugara, kana ndatenga stand kana kuti musha ndavaka, kana ndafa musha iwoyo uchazosara uri musha wani. Kana ndikatenga stand ndinenge ndichiti ndiri kutengera stand muHarare, ndichitengera ani? Mukana wekutomboita mari ndinouita, but izvi ndo zvinozongondinzwisa nungo chete kuti saka zvino kubatsirei kuti ndinge ndichinzi ndine stand muZimbabwe but ndisina kana vana. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichitadza kuzozvara ndichakuudzai zvikonzero zvacho. Zvimwe zvekare chinondichemedza kufa kwandichazoita. Kana ndafa ndichachemwa nani, ndichavigwa nani, nekuti handina kana hama. Amai vangu nababa vangu vose vakange vari vekuMalawi. Pavakatiza, nyaya yandinoziva ndeyekuti baba vakazotitiza apa patakange takamirira bhazi raifanira kuti ringe richizoenda nesu kuMozambique. Vakangoti nzvenga, that one I still know. Ndinorangarira kuti amai vangu vakange vabatwa vaine nyoka yavainge vakaisa mubhasiketi. Vakange vachienda kumusangano wevanhukadzi. Vainge vakambopumwa uroyi ndokubva vachizobatwa vaine nyoka. Nyoka iyi itori nemazamu, ine mazamu 10. Saka ndo zvakakonzeresa kuti tinge tichizotiza tichibva kuvillage kwatainge tichigara. Then takazoti takamirira bhazi, baba ndo pavakazongoti nzvenga. Kubva ipapo hatizivi kuti vakazoenda kupi. Takazofamba takati inini naamai vangu kubva muMalawi, Mozambique tikambogara. Tikabva tachizobudikira tava maMutare, ndoma takazotanga kugara. Tikazotanga kushanda mumapurazi emumarondera, ndo kwandakakurira ikoko. Amai vangu vakange vari muRoyi. Patakazoti tasvika muHarare, zvimwe zvacho handichanyatsokurangarira nekuti zvakaitika zvimwe patakange ndichiri mwana mudiki. Amai vangu vainge vari muRoyi asi vakange vava kuzviita n'anga tava mumapurazi ekumarondera. Chandinonyanya kurangarira ndechekuti tainge tiri vanhu vaingogara vachingotama-tama. Taiti tikambogara papurazi iri, amai vobva vadzingwa. Vaitita zvekutodzingwa nevamwe vashandi mukomboni nekuda kweuroyi hwavo, kusvika tichizotanga kugara mumabvuku, tikadzingwa tikambonogara muwaterfalls. Taiva vanhu vekungoti taingogara takasunga mitundu yedu tichingotsvaka kumwe kwekugara.
Kuchikoro ndakaendawo but handina kukwanisa kuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro nekuti amai vangu vakange vari munhu akange asingakoshesi zvinhu zvakaita sechikoro plus kudhara isusu patange tichiri vasikana tichiri kukura. Kana uri musikana zvainge zvichinzi kuendesa mwanasikana kuchikoro kutambisa nguva nekuti mwana iyeye akazoenda akanoroorwa somewhere else zvinoreva kuti achazonosiya pfuma yake yose mudzinza iroro. Ndiko kufunga kwainge kuchiita vanhu vekudhara. Saka kwakange kusina vasikana vakawanda vaienda kuzvikoro sezvava kuitika mazuva ano. Pandakati ndatizira, amai vangu vakauya vakanditora nechisimba. Murume uyo wandainge ndakatizira akasvika pakurumwa nenyoka, but asati afa akataura chimwe chinhu chakashamisa vanhu vakawanda muvillage imomo, nekuti akati ndarumwa nenyoka, asi nyoka iyi yandiruma yanga iine mazamu anga akaita mitsetse miviri, mamwe ari kusaidi rekuright nechepadumbu apa, mamwe acho ari kusaidi rekuleft. Sezvo akange ari munhu ainge ava kuita sekunge munhu ainge ava kupengeswa nepoison yenyoka yacho yainge yamuruma. Vanhu havana kuda kuzvibhilivha, but chakange chiri chokwadi. Tiripo panyoka iyi ine mazamu, nyoka yacho mukoma ndiyo yandinogara nayo, ndiyo yandingatoti mwana wangu nyoka yacho iyoyo. Saka ndiyo yakandidyira vana vangu. Ndakatanga kutevera inini chiitiko chakaitika chimwe chakandikatyamadza. Amai vangu vakakurura chipfeko chavo chemukati vakandipa kuti ndinge ndichichipfeka. Ndaitonzwa ndichitodyiwa mukati muchibereko mangu, asi ndichinzwa ndichidyiwa kudaro ndakange ndisinganzwi pain, ndaingonzwa kakunyerekedzwa muchibereko mangu. Yakange iri nyoka iyoyi yainge ichitodya mazai angu muchibereko. Ndokusaka ndisina kukwanisa kuti ndinge ndichizoita womwana. Nyaya yazondiudza yandikuda kukuudzai, ndakati nerimwe zuva ndiri paFacebook, ndiri papage revamwe amai avo vanozivikanwa, she is a celebrity wekuZimbabwe uko. Vakange vachitaura zvimwe zvainge zviine karafu mukati. Ndakangotsamwawo ndikabva ndangoridza tsamwa. Saka kana ndikangoridzira munhu tsamwa, munhu iyeye kwaanenge ari ndinotomuona zvose zvaanenge achiita. Nyoka iyi inondiminya ndiri kuhope kwangu. Kana ndikatsamwira munhu, nyoka iyi ndinoirota inenge ichindiminya. Kana yandiminya kudaro, hope idzi dzinozodzoka zvekare after 3 days. Padzinozodzoka after 3 days ndinopepuka ndiri pamba pemunhu uyo anenge akanditsamwisa, sezvakaitika pandakange ndiri paFacebook ndichiona mavideos evamwe amai vanozviidza sekunge ivo vanonyanya kuzivisa stereki vakazofirwa nemwana wavo. Pane zvavakangotaura so zvainge zviine kakungoshora zvakangondibhowa. Saka ndakabva ndachizopepuka ndiri pamba pavo. Ndapepuka ndiri pamba pavo ndakabva ndavaudza kuti ndinoda kuti muge muchindirakidza kune mwana wenyu. Vakaenda neni kune mwana wavo, but zvakaitika tiri kuhope, ivo vaitorota dzimwe hope. Tasvikako nyoka ndipo payakazobuda mudumbu mangu. Ndikavabatisa ndikati ndoda kuti munge muchiyamwisa mwana wenyu mazamu enyoka yangu iyi. Havana kana kumboita zvekupikisana neni, vakangotora nyoka iya ndokubva vatanga kumanikidza mwana wavo kuti ange achitanga kuyamwa mazamu enyoka yangu yandainge ndavapa. Zvaitika izvi pana kuzopera mazuva akati wandei, ndiko kwakazova kuparara kwemwana wavo. Zvose izvi mukomana zvinoitika hakusi kunzi ndinozvida, but zvinongoitika kunyange ndisingadi. Ndauya pano handina kana zano because kumusha kwedu kwacho kwatakabva kuMalawi handichakurangariri, kana sene chaiyo yababa vangu handichairangariri because takazongobatsirwawo nevamwe sabhuku vakandibatsira kuti ndinge ndichizowana chitupa. Saka ndinotoshandisa surname isiri yangu, ndinoshandisa surname yasabhuku. Ndiri kutsvakawo mazano kubva kune vedare renyu, ndibatsireiwo. Kana ndichida kudzokera kuMalawi ndingatangira pai? Ndinenge ndirimo mucomment section, zvikuroya handichadi.
Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. But kana kuri kunzi makanotoreswa zvitupa nasabhuku, sabhuku hapana pavaizombotoresa amai venyu kana kuti imimi chitupa nesenemi yavo, vasina mamwe madetails avainge vachiziva pamusoro paamai venyu. Kana kuri kunzi sabhuku ava kana kuti vamwe vanhu pazvakaitika vainge vachiri vapenyu, munogona kuendako mungonovabvunza kuti hamunawo zvimwe zvamunoziva here pamusoro paamai vangu, kuti havana zvavakambokuudzai kuti kuMalawi takabva nechekupi. Hanzi ndava kuda kungodzokera kumusha, but pekutangira handina. Shave rekuroya vakarisiyirwa naamai vavo. Yo.